ini ndakambobvunza ndikati ko ivava vese vaakuti revolution vanana comrade Geza, vanana comrade Chiwenga, ndiri kurangarira mazuva ekutanga revolution ichiri kutanga, vageza vachiuya vachitaura zverevolution. Revolution yedu zvayakaita yakaita kakuhwanda, nokuti mukatarisa vamwe vari kuti tikuda kusunungura nyika, but vamwe vari kuti pamberi navachiwenga. Kana ndichitaura kuti pane zvinhu zvinenge zvichiitika, susu vamwe tinenge tisinganyatsi kutarisa kuti kuenda nyaya. Ko kana iri revolution yekusunungura nyika, ko inogozonzi pamberi navachiwenga sei? Kubvunzawo kuti kana iri revolution yekusunungura nyika, inogozonzi pamberi navachiwenga pakudii? Mubvunzo wandiri kubvunzawo, because kana iri revolution nekukambena zvinhu zviviri zvakasiyana. Andi muri kuona mhuri yeZimbabwe, hatisi kuramba revolution yekuti tisununguke because tiri panguva yakaoma, but ndiri kutaura ndichiti why pasiri kunzi pamberi navachamisa vakahwina maelection zviri kuzikanwa, vakataurwa navageza kuti vachamisa takavabira maelection, vakabirwa maelection. Vageza vakatsanangura vakati ZANU-PF haina kubvira yahwina sinzi vatsvangira vachiripo. So nyoka yemabhunuka huitinisa zvimwe chete izvozvo kuti maelection aibirirwa zvese zvaidai. Saka inini mubvunzo wangu ndewekuti ko kana revolution iri yekusunungura nyika, ko wai revolution nokuti kubva kare nakare kana mukaenda panguva yemaelection paya, maelection vanhu veZimbabwe vanga vachingochema nenyaya yemaelection akabiwa, vanga vachitoshaya kuti vosunungurwa sei kuti vagone kuva peaceful election, vagone kuva good election, kana kuti vagone kuva leader avanenge vasarudza ivo nezvido zvavo nepfungwa dzavo. Wakafoseredzwa neZANU-PF vari pamwe chete, ZANU-PF ikatora maelection achamisa vakati ivo ndo vahwina. Handiti muri kupaona, but zvinozikanwa pachena Carter Center, handizoti wageza vari kuzviziva here kuti Carter Center yakataura kuti maelection chamisa akahwina maelection. European Union yakataura kuti maelection haana kufamba zvakanaka, chamisa akahwina. African Union yakataura zvimwe chete izvozvo. Handiti muri kupaona. After that SADC ikataura zvimwe chete izvozvo. Even masangano emunyika emuZimbabwe mazhinji akataura saizvozvo, mamwe akazoshungurudzwa. So inini ndiri kuti varume vakaita savana Saruwaka, savana Stole vari kutaura machane wavo, savana Traore, savana tocha nana Gezar Junior, ko nyaya yakataurwa neSADC vari kumboiziva here? Yakataurwa neAfrican Union, yakataurwa neEuropean Union, yakataurwa neCarter Center pamusoro pemaelection mafambiro akaita. Ko zvakapupurwa navageza, ko zvakapupurwa nanyika yemabhunu, ko zvakapupurwa nemasangano ari munyika yeZimbabwe. Ndiri kufungidzira kuti ndo pataifanira kunge tichitangira kana iri revolution. Ndaifungidzira kuti macomrades akaita semaovheti, kana dai vanga vari vanhu vasina diwi ravakarerekera kana kurerekera kubato rimwe chete kana kuti bato reZANU-PF, ndaifungidzira kainini kuti vaiteera zviri kuda zvizvarwa zveZimbabwe, taiteera zviri kuda nyika, zviri kuda zvizvarwa zveZimbabwe, taimira kana nemunhu akahwina maelection, tobatsirana kana nyika kudzikinura maelection iwayo. Ende moreover hondo iyi yese kuti iwepo yakaiswa naivava vanhu ivava zvakare vatiri kunzi ngatichidzikinurai nhasi uno, vatiri kunzi ngatichirwirai nhasi uno. Saka inini ndiri kuti kana iri revolution, ko revolution yacho inozoya nekukambena sei? Ipapo pada kunyatsa kupa nzvera zvakanyatsoti twasa. Kana iri revolution, amene wana chatufa kuti muri kuti kudini nazvo, wana nanhingi wana Gambakwe, wana ningirikini, machano ese aya wana Jolasi, wana machano akawanda atingataure nezvawo, muri kuti kudii nazvo?
because kana tichitaura nyaya yemaelection manje chiri kundinetsa vanhu vakutochema nekudzikinura vachiwenga but vasiya nyaya yekudzikinura vachamisa kana kuti kurwira maelection enyika yezimbabwe kurwira vana vezimbabwe pavakaisa x yavo. Saka ndiri kubvunza kuti revolution yatiinayo iyi ndeyekusunungura vachiwenga here kana kuti vachamisa here kana kuti irevolution yokusunungura nyika kubvisa mumaoko eunhapwa. Saka kana irevolution yekusunungura nyika ko inogozopinda ma-leaders e-political parties sei, inogozopinda vana chiwenga mukati sei kuti president for office, president for guru gore regudo vachiwenga muoffice, ko vachiwenga vaiswa nani muoffice? Alright, kana mukadzi taakukanzura zva2018 na2027 na2023 zvacho kuti vachamisa vakahwina, taakuda zvinhu zvitsva. Ko kana tati taakuda zvinhu zvitsva, ko vachamisa kana tikati isusu vachamisa muoffice vanenge vaiswa nani? Tiri mukati merevolution. Ko tikati vachiwenga muoffice vaiswa nani? Wavhoterwa nani? Azviona kuti vachiwenga vaiswa nevana veZimbabwe, zvinodiwa vadiwa nevana veZimbabwe vavhoterwa. So tine biasing imwe yatiri kuita inogona kukanganisa program kana kuti urongwa vatinawo kana kuti program yatinawo revolution. Tofamba navanhu vashoma kana kuti tofamba navanhu vane madoubts, vakawanda vacho vaine madoubts neprogram yerevolution, vakawanda vacho vaine kunyunyuta, vakawanda vacho vasinganzwisisi. Tosiya vamwe vari musango vasingadi kupinda imomo nenyaya yekuti pane nyaya mbiri dziri kuitika, nokuti kuopposition kune original opposition party yasara 1 iri kuzikanwa. VaDouglas Monzora vanozikana kuti vanoshiya neZANU-PF, vaHlabangu vanozikana kuti vanoshiya neZANU-PF, vana Madhuku vanozikana kuti vanoshiya neZANU-PF. Saka opposition leader ari kutaurwa mai manje asara muZimbabwe muningirikire ndiani? Nelson Chamisa wari kutaurwa na Mzingwa kuti kwai kana vakuru vemapato anopikisa vakanyarara, mukaona mukuru wemapato akanyarara, webato rinopikisa akanyarara. Haana kuti mukuru wemapato, mukuru webato rinopikisa. Ukaona vanhu vachipikisa vakanyarara, zvinhu zvichiitika munyika akanyarara, Chigananda akapuwa mari. Saka handifungi kuti ungataura Monzora ini kuti Monzora Chigananda, already kaChigananda chagara chiri Chigananda zve. Saka mai manje vanozvinga chamisa here vana veZimbabwe uchitaura nasu uno kuti ukaona munhu akanyarara Chigananda, wazotanga kuita Chigananda nasi here? Zvinhu zvinotongozikana kuti already munhu wenyu weZANU-PF ende munhu agara ari kuZANU-PF. Saka ukaenda kuna vaHlabangu agara vanozikana, vana Madhuku haungati Madhuku taura, Madhuku agara unoshandiswa neZANU ende Madhuku unozivikanwa kuti agent yeZANU-PF, haungati wewe Monzora taura. Saka which means icho chikomana ichi chiri kutuma kutaura nokutukirira Nelson Chamisa kunyomba Chamisa, ndo zvachiri chiri kunyomba Chamisa, hapana zvimwe. Andimazvona kuti kwanzikana akanyarara atidi kudhingira kuti dini. Mumwe akambotaura zvakare futi akati kwai Chamisa unoda kuzomira kana zvinhu zvanaka, unoda kuti uzotonga nyika, unotonga nyika yashandirwa nani, iye akanyarara ngaataure. But moreover tikaenda kuna Chiwenga kwacho tinoona Chawenga akanyarara. Ende nanazuno hapana yasununga papiko. Chiwenga ndiye ari kurwira yakandowa ndo ari kutorwisa kuti nyika isununguke. Chiwenga akanyarara since Chiwenga haana role yati aoperator kana kuti player. Since kubva paitika noise yese kunze kwekutaura mamedia nemadimikira kana vari mupati mavo. The same Chamisa ndo zvaari kungoitawo. Uri kutaurawo madimikira ari mupati make, dzimwe nguva uchitaurawo paungano yemusangano wake, dzimwe nguva asi uchiita against that ningirikini madictatorship aya. Uri kungorwisawo madictatorship uri kubato rake ikoko. Chiwenga uri kurwisawo madictatorship uri muZANU macho imomo. Saka musiyano waChiwenga naChamisa uri papi? Ukuti Chiwenga anaka maningi. Munoziva zvinotaurwa nevanhu zvatinotaura tichiti isusu nyika munakagwatisa kana maminista akasungwa kana kuti iko zvinezvi nyika yasununguka manje. Ndipo panofanira kupembera ka vanhu vachiti aida kushandirwa nani. Chiwenga akaita basa guru chaizvo. Saka basa raitwa naChiwenga mai manje anonderei nokuti patakatanga ndipo pataiva nezuro ndipapo. Ende vana Mnangagwa havasi kuchinja. Zvinhu zvavo zvavari kuita havasi kuchinja, havasi kudzokera kumashure. Ende vari kuenda mberi neprograms dza2030 yavo. Ende vari kuenda mberi nokupa vanhu motikari. Chiwenga akanyarara akawanda mumapapiro macho meZANU machemo ndo maari. Ende zviri kuitikira mumakumbo make. Zviri kuitika izvi. Vana Nageza vachona ndo vari kungoti pane zviri kuitika, pane zviri kuitika. But still already tiri kupa mukana. Vana ED tiri kupa mukana, tiri kupa advantages. Ende kutora kwedu kunopa pressure kuti Mwenga aramba achigena experience every time achigogera power. Kutowedzera kwavari kuita kupa madzimambo motikari, nekuwedzera kupa masoja motikari, nekupa maticha motikari, manhingirano mapurisa machi, nekupa vanhu motikari nemachechi mari nekudini. It's obvious kuti iadvantage yeZANU-PF yaMnangagwa yokugena ground.
Nokuti kumasoja it's obvious kuti kana vanga vari 50 vakapuwa kana kuti 200 na 400 vakapuwa, it's obvious kuti 300 wese it's obvious kuti vanenge vatori kudivi rake. Kana vari machechi ndizvozvo influence yacho iri kunge yakadaro. Vachiwenga havana paground, pavati vaenda paground havana vanhu vavapa mari, havana vanhu vavapa motikari. Yanga iri tsika yavo yavakanga vajaira ende vakajaidzana vari pamwe chete. Vachiwenga vasashamisike nhasi uno. Vasashamisike nezviri kuitika manje muZANU PF because hii slogan yavo vakanga vajaira kuzviitira opposition. Izvo zvino zvaakuitirwa ivo manje because pamaelection ese aitwa vachiwenga vachikambena vaipa vanhu zvinhu, vachipa vanhu mapepsi, machikeni nemanandosi, vachihaya mabhazi vari pamwe chete enda vachienda kumarari kwacho vachitaura kuti tichakupedza ese mapete. Saka vachivenga vanogona kushamisika nezviri kuitwa naEmmerson manje nokuti zvaakuitirwa ivo. Ende vanosapota vachiwenga vanogona kushamisika nhasi unoyu. Ko imimi pafunge kuti ko zvaitirwa Chamisa makore esaya, matems esaya, paitirwa masapota aChamisa machiitwa by election, vachiita election achiita zvokutengwa, selling and buying election votes. Atina kumboona vanhu vachiita ruzha, atina kumboona. Nhasi uno taakunzwa yaiti Joe kuita ruzha nokuti vanhu vakupa vanhu motikari, vanhu vakudini. Zvakambonzwa nani zvigananda zvacho. Akambogadza Emmerson Mnangagwa wacho ndiani? Zvamakuita noise mchiti kwa Chamisa akanyarara. Makamba musuma here pamakadaidza Mnangagwa? Makamba musuma here pamakataka kupa vanhu dzimotikari? Kana iko kuunikiriki Chamisa wacho makamba mudaidza kuti atikupe motikari? Kana kuti makamba mupawo mari? Anditi munoziva kuti haasi wenyu, haasi wedu ndamuwira naye. Kana vanhu vaChamisa makambopa ani motikari? Saka alright, zvigananda ndiani? Zvigananda iZANU PF. Nevakomana vari mumachannel wacho vari kudaidzira kuti revolution wacho zvigananda futi. Because vazhinji vacho vari kukambenera president vari kuziva, vazhinji vacho vari kupuwa mari, vari kusponsor, vazhinji vacho vari kumativi, vari biased, vari kushandiswa political parties. Vamwe vacho vari kusupportwa under Nhingirikini G40, vamwe vari kusupportwa under Nhingirikini Chiwenga. Saka now iko zvinezvi bato riri kutsemuka nekutsemurana iZANU PF. Vopedza vachida kushandisa Chamisa nevanhu vake kuda kuvashandisa. Saka isusu ndo patiri kuti isusu alright, ko maovheti akadii kungotanga nyaya yakanga yatangwa nevanhu veZimbabwe yemaelection. Iko zvinezvi tingadai tiri kunzwa vanhu vari kurwira nyaya idhani zvamuri kutaura zvese izvi. Mungadai muri kupedza nyaya yemareforms. Tingadai tiri kunzwa veZANU PF vachitaura zvemareforms. Pati unotozwa kuti baida kuti akatagadzirisa nyika. Tingadai tiri kunzwa zvemareforms kuti munyika muwe nemutemo, munyika hamuna mutemo. Yakauraya vana ivo vana Mnangagwa vana naChiwenga vese vari pana Geza. Chatinongotenda ndechekuti Chiwenga ari kugona kumbofumura pane dhani vana Mnangagwa nevamwe vese vari muZANU PF vai. Saka ndo patiri kumusapotera Chiwenga, ndo patiri kumudira chete kuti asvinura aona naGeza. Pati chokwadi chiripo ndechekuti Chiwenga haana kubvira avapo pakati pokutyora mutemo kana kutyora mutemo wenyika zviri kuitwa izvi. Chamisa haana kubvira apinda ipapo, haana mutemo wari kutyora, haana vanhu vari kushungurudza. Chamisa haana selling and buying election kana kutenga vanhu kuti avoterwe kwaari kuita. Chamisa haana mama election ari kutenga, ende haana zvaari kuita Chamisa haana. Ende even pakupondwa kwevanhu Chamisa haana zvakaninhirikina. Biyo kwa election ndiye aitoshungurudzwa nokuuraiwa. Mungadai muri kutochema Chamisa vacho kutomuchema, kumunzwira tsitsi. Mopedza moti Chamisa akanyarara. Imi muri makambira election. Zvinoshungurudza sei, zvinorwadza sei izvozvo? Ndimi makaponda vanhu vaChamisa mukapedza kuuraya vanhu vaChamisa. Nhasi uno maakuda kumisa musoro kuti Chamisa akanyarara. Imi zvinonzwisa tsitsi mani, zvinorwadzisa, zvinobhowa mani. Vanoziva chiko vana Mudzingo vamunenge muchituma kutishandisa Nhingirikini vachitaura zvisina basa rese. Chamisa wacho akamira pa ungamutaudza kana kumubvunza kana kumutaudza kana ungati ndida kukupa mazano. Ongoti munhu akanzwa kunhingina mhani otongonhingirikina. Zvine musoro here zvimwe zvinhu zvine zvichiitwa navanhu zvimwe zvavanenge vachinhingirikina zvazvo. Imi ndimi makauraya vanhu vaChamisa, ndimi makaponda vanhu vaChamisa, ndimi makambira mavhotsi, ndimi makamushungurudza, muchibaya vanhu majekiseni, muchiisa vanhu mumajeri, vanhu vake muchimurambidza marari, mukamunyima mari dzemaelection. Nhasi mapedza moti Chamisa akangonyarara. Auye kuzojoina kuita member yeZANU manje. Auye kuzojoina kuita youth leader manje. Pamwe pachona kuti kwanzewa komana. Shuwa kutokwana chaiwo kwakangonaka oso. Kukwana kwagara kwakangonaka oso. Kukwana kwagara kwakangonaka so. Kutaura chokwadi, kukwana kwagara kwakangonaka so. Vanhu veZANU PF munatikwanira imimi, munakwana mumachannel menyu imomo. Safunzo kuti atizviziyo isu kuti takabopana dhongi remombe. Tiri kufamba tese murevolution but takaita dhongi remombe. Kuhandirana wakitina gonzo. Imuri kufunga muri kuhandira vanhu veopposition. Vanhu veopposition vari kukuhandira iwo futi. Ndodambudziko ramuri siri kuziva vana Saruwaka.
imi wanatocha ndo zvamusiri kuziva kuti vanhu veopposition vakavhurika zvokuti nyika yese yakavhurika iri kuzviziva chitsotsi chezanu chese. Isu kuti hatisada zanu, imi muri kuti kwanzi chiwenga muofisi. Asi muzano here chiwenga wacho. Ende udzotsi hwese hwezanu mumondi wese wanga wasina here. Akamanikidza vanhu kudzosa kuisa Mnangagwa ndiani? Zimbabwe yakuda new leader, yakuda independent leader, not more vet chete kana kuti mu ZANU-PF chete. Yakuda munhu ari neutral. Vanhu havana kubvira vapuwa kodzero dzokuti vavhote, dzokuti vasarudze munhu avanoda. Ndizvo zvizvo kungoti gore regudo, gore rachiwenga muofisi izvo zvizvo. Zvokungokamanisa vanhu kubata vanhu kwiyo izvozvi. Kana tati isusu chamisa alright my election akabirwa achona, apa ngatichidzoka ipa ground titange my election patsva. Apafaniri kunge pachinzi chamisa muofisi. Panofanira kunge pachigarirana pasi ponyorwa ma-reforms. Aona kuti vamwe tikutora zvema-reforms, vamwe mukutora zvachiwenga muofisi. Imi kushandisa bumbiro reZANU-PF, isu vamwe tikushandisa bumbiro renyika. Nokuti munyika kana zvinhu zvadai so munofanira kuti munhingirikire, muitwe ma-reforms. Imi muri kushandisa bumbiro reZANU-PF rokufosa rechisimba, rokuti kana munhu abva muZANU-PF mumwe mungapinde mumwe. Iroro ndo riri kumonyerodza, riri kumonya mutemo weZimbabwe, mutemo wenyika iroro. That's why muchiramba kutaura zvema-reforms. Vazhinji vacho muri kushandiswa neG40 yakawanda. Vanakasukuwera vari kuti kubudikira pachena. Kataura kuti vana Jonathan Moyo vanakasukuwera vana Mai Mugabe ngavabude pachena. Vari kungoshandisa vana tunhingirikini vakomana paground apa. Media imomo. Vakawanda vada kuzobudikira. Pfungwa yavo vaifungidzira kuti kana chamisa tikauraya nhingirini masi yake kana tikauraya support yake tikatendeutsa vanhu. Chiwenga vanhu vachikoningina chete chiwenga wanga aida kumusvokotorera. Ndo vakomana veG40 zvavanga vakaronga vachinyebedzera ngo vari kusapota chiwenga mumachannel maWhatsApp group. Nyaya yanga iripo chacha ndiye kuda kusvokotorera chiwenga. Zvino havakwanisi manje vari kutya chamisa uyu manje kuti vanopabuda sei. Because chamisa ndiye une vanhu, chamisa ndiye ari kudiwa. Ivo vanoziva kuti chiwenga pachake direct nekuda kwemhosva, nekuda kweutsinye hwaanga achiitira nyika kwemakore esaya, nekuda kwezvaanga achiita kunyangwe atendeuka wafanaka mai ndo paakuchitaura manje zvokuti tisunungure nyika. Ivo zvine zvisidzi mukamutaisa ari kutotya kutobuda pachena chiwenga wacho. Uri kutoitirwa mahumbwe makumbo make ende achitauriwa tsvina nevanhu vari mubato make vari pasi pake chaivo. Kwai uchabvunura muchamuona ndi general. Because simba charo vachiwenga reugeneral rakasara kumaofisi. Auna kuti munhu kana anga ari former ningini striker wefootball Moses Chunga, moti awe andamba bhora we aiti waitamba bhora. Vachiwenga vakarichwa mapowers pawakangokumurwa nyembe. Vachiwenga vakarichwa mapowers pawakaurayirwa magenerals akavabatsira kubisa Mugabe. Vakawarayirwa zvakasimba zvakanyanyisa striker vachiwenga. Apa imhame apa. Apa itsoro idzika idzi. Atidi kuvhundutsirana zvemanga zvekunyepirana. Vanenge vaida kuvhundutsira ngavaenda vanovhundutsira Mnangagwa. Nemaministers ake nezviri kuitika muZimbabwe. Kana mune simba rekuvhundutsira kwete kuti vhundutsira pamedia panapa. Kuti kana munhu usingasapote chiwenga wanzi uri murakanje, wotanga kutukirirwa, wotanga kuputana kumakirirwa makero tukwa. Dindini. Endai munovhundutsira Mnangagwa. Hakuna kuda kuvhundutsira isusu vanhu zvedu ningirikini. Akunyepera kuvhundutsira vanhu, shishidzira vanhu zvisina nebasa rese apa. Kuda kunyepedzera kunyena kuchena zvisina nebasa rese. Dai maiziva chamisa ndi president wevanhu, chamisa munhu uri kudiwa nenyika yese. Amaibata magetsi akaita saiwana. Amaipinda ikoko kana kuchita ningirikini. Since muchita revolution yenyati panapa takambozwa muchitira zvekubiwa kwema-election achamisa. Kana kuti timbozwa muchitira zvema-revolution zvema-reforms. Imi muri busy chete nekufosa vanhu kuti vasapote chiwenga chete. Saka revolution ine kakuhwandira vanhu, ine kakubiridzira vanhu. Saka wechi means chamisa akazviona kudhara vanhu vachamisa vakazviona. Havanga uraibatira ukakuya kusapota chiwenga. Zvinoita here izvozvo. Kuti chamisa cho osiya bata rake nema-leaders hayi nawo. Even nema-supporters osiya bata rawo oenda kusapota chiwenga. Kusapota ZANU-PF. Vanhu varipo kusapota chiwenga kubatsira kubisa Mnangagwa, noti kusapota ZANU-PF. Saka musakanganisa vanhu kuita misandani kufunga kukanganisa vanhu kufunga kubisa PF zvino. Muri machannel menyu. Vanhu vakangosapota revolution chete maakutora advantage yekuti vanhu vasapota revolution. Nokuti revolution yakatangwa naGeza saka revolution ndezanu. Saka vanhu vanenge vasapota ZANU. Ndo emu yenyu nepfungwa dzenyu zvadzina zvamuri mimi. Kudhakwa manje koko. Pano kufananidza chiwenga naningirikini, chamisa naningirikini. Ma-leaders vanga vari ma-president ebato, ma-leaders ebato here kana vakuru vebato here. Vese vanhu iva. Chamisa ndi mukuru webato ndi president webato.
ndi president wanu ende akawina ma election ndakukombera Chamisa nevanhu vasati vambovoterwa vasati vambopindawo paground kuti vaone kuti vanodiwawo here nevanhu vanodiwa zvakadini vanhu vasati vambosarudzwa ende vasati vamboona kuti vanofarirwa zvakadini muda kutobva vatogara matovadhingura matisa Chamisa pasi pavo kutara iwo pamusoro ndopatakunetsana manje ipapapo kuti maura ya revolution shandisa zvivafana zvenyu zvikuti zvitiwe muti hatizvizive vanasaruwaka zvese zvamunokukura zvima message zvamunozadza mumachanel menyu muzvima audio zvamunotisa vanhu zvamachii zvamunotora muchikanda muchiseta zvimwe zvacho munokukura netsvina dzimwe dziri dzinonuhwa dzisina nebasa rese muchikanda mumagrupu tora nehiri vananyoka vana mudzingwa vakaita mahumbwe panhau yanyoka yemabhuna apa vakaita mahumbwe vananyoka yemabhuna apa vakaita mvemvembe chishama chiri kubhawa taura zvisina nebasa rese chinhingirina vachinetsana nasaruwaka yeye nenhau yemari titaurira drama totera madrama enyiwa isusu topenga here isusu kuswera tichitera drama rezano muti hatizvizive takangamwa here zvamakaita nezuro makaita nezuro tera izvozvo isusu topenga here isusu tinosapota revolution kusapota Chiwenga naGeza pakuti vasunungure pavakaisa nyika muti kusapota ZANU-PF kanganiko tichiramba tichizosewa kunzi yakanaka hapana munhu akagara akanaka nazvokuba zvito vanhu anatemba muriswa zvese zvokuba izvi vanhu avanga vachiba vese kwemakore ava pana musvinu baba Temba wakazokukanganisa chete kuda kumunyanya kubva atisika na Chiwenga ende Chiwenga ari munhu ari kuzama kuda kusunungura vanhu paakavaisa saka tiri kuti musaba disturb ipapo musiye yakadaro Chiwenga akadzvanya ipapo saka kana wada kudzvanya ipapo chidzvanya vese tanga wafumura iye wacho ari kukutuma wacho nyatsofumura chaiko kunyatsa kumufugura chaiko kunyatsa kusumuka chaiko uri kusumura munhu mumwe chete kunyanya kumira nemunhu mumwe chete uri zvidini ungobata kuruma uchifuridza chete pana munangagwa that's why muri kunzwa tichitaura kuti tiri kuziva zvinhu zvatiri kuita and opposition haimbofa yakafa ndava kutaura Saruwaka amufe makauraya opposition ini vana Stole amufe makauraya opposition vana Totya amufe never amufe makauraya opposition munonyepa imi vana Junior Geza mese vana Traore amufe makauraya opposition muri kupesana nemutumwa wacho varume uya murume uya une mhepo huru isingaiti nemutsindo weChamisa uya kana mukaita simba raGideon rakaita sei raGideon amufe makariga George David wakomana because nyika yese ingakubhaizai chinyebera kusapota revolution but pana president chaipo nyika yese iri kuda Chamisa noti mahumbwe ese mamwe amuda kubhaizai makanyangira yaona vakomana makatumwa pamedia kunotaura zvisina nebasa rese makatumwa maWhatsApp kunotaura zvisina nebasa rese manga muri pingwa yese kubva 2018 2023 kubva even ningirikana ari kwokubisoko pesa apa tatisinga kuzive izvo mabudikira nokuti kwawambwa chinhu chinonzi revolution chiri kutaurwa nana Geza nokutsvaga mari makuya kojomekera kutsvaga wokuningirikina munyika yacho inosunungurwa nemachanel uri kupi Geza vacho uraiti uri kupi Chiwenga vacho chii chaitika paground pacho sometimes waste on time muchita noise mumagrupu zvisina nebasa rese mungaita simba rinodarika vanhu vacho vamuri kutaridza here mungopembedza pito kupembedza chete vanhu vanobvira vacho vanhu vakamira chete vachiti bhora rakutanga takataura kutaura kana iri demonstration itaika demonstration tanga ika imi maZANU-PF acho ani ndimi akaisa munangagwa here muofisi kusvika parizo kuti nyika isafe tanga ika imi munyomba Chamisa ari paground ari muZimbabwe muri kuSouth Africa nonsense man pai Chamisa hana zvaari kuita background but vanhu vari kusora vari zuva nezuva vari mumaruzevha vanhu vari kuti mwana Chamisa vachiita basa imi muri kuSouth Africa muri kuningirina uko ndozvana mudzingwa zvokufambisa vanhu zvokupinza vanhu mudemonstration mu30 June 30 ningirikini yayi vanhu kupinda muroad uchinyeba kuti kwaita hamuroad tapinda nana ningirina nyoka yemabhunu ese vachinyepera vanhu nonsense man dai vanhu vaida kubatana chaizvo vakabatana kurwira maelection akabirwa Chamisa kana kuti vakabatana kurwira the revolution demonstrate kunina kurwira mareforms iwo zvino nyika yese iri kutaura zvemareforms imuri busy chete nemutungamiri weZANU-PF muri kuda chete munhu anobva kuZANU kuti atumwe chikwata chenyu ichocho asi hamuna vanhu nonsense man tsuurai vana mudzingwa vazive zvokutaura vasataura kwavasina kuswera naimi muri kuvatuma vacho muri kutora machanel maaudio avo muchikanda muchannel nemi wacho futi muri zvigananda futi